Mumastreets esocial media mandinosikora ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiyo, ndinayo nyaya ndatora mumastreets vazukuru anditi nyaya ndatora mumastreets ndoda ndisvitse kwamuri moziva kuti zviri kuitika. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV ndinokurudzira kuti usubscribe tena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos every time patinowinza nyaya dzipisa you will be notified. Ndichitira kuti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So ndisanda kuzivisa nyaya yangu pane muzukuru wangu anonzi Matthew Tafireyi, a gospel artist, upcoming gospel artist. Aiwa, ari kutorova ngoma zvekutorevesa anditi manzi dzechitendero chechikristu. Aiwa, ari kutopedza masports. So hande tinomufollowa nekulike page rake rakanzi Matthew Tafireyi nekuteererawo mimanzi yake anditi kunyange kwana radio kwese uko ari kutopisa zvekurevesa. Ndaisa link pazasi kune vese vanenge vachida kumuvhotera, munonomuvhotera link riripo. Zviri kufamba here kwese kwamuri. Right, nyaya ndauya nayo vazukuru ipost iro rapa. Right, uyu anonzi Hazel Jestinah ari kutaura kuti zvoni God revenge is the fact that I won't see my brother's killer enjoying his life gives me peace. He is off the streets for good. Right, God knew how evil Goliath was. That's why he allowed David to silence him for good. May God revenge on your behalf. For 10 years, today is my first day to sleep easy. My brother's killer died in a miserable car crash. There is no peace for the wicked. After 10 good years, Kama didn't lose that. Vazukuru, zvakanaka here kuti tingaselebratewo kufa kwoumwe munhu. Ndinatsonzwisisa. Ende kana iri tsaona yakaita kuti mbudhi vake vashaike vaJestinah, Hazel Jestinah, vazukuru tingatosvika here pakutodai anditi handinatsoziva zvangu, handizive imi ndimuchanyora comment section tichitoti wobhudhi vake may he so continue resting in peace. But handifunga kuti tinganyanyofarira kunyange muvengi wedu afa nditi hatifanira kuti tifarire rufu kunyange rwani hake anditi hatingaite pati panhamo. Handifunga kuti ubuntu tinotenderwa nechinonzi ubuntu kuti tinge tiri tinoita izvozvo anditi. Ameno ndo chandango ndiwezo kuradza vazukuru chazadzwa mumastreets esocial media umu nemusikana uyu anonzi Hazel Jestinah ari kuradza kuti ari kucelebrata kufa kwa Obert Karombe anditi ameno ngataura nekucomment section kuti munofunge. Don't forget to like, share and nekutosubscribe kwachona from Uncle Saint, the only Zim uncle. Much love.